client iyi hanzi yainge iine zvikwambo zvayo, saka zvikwambo izvi zvainge zvawandisisa. Saka client iyi yainge yakauya ichitsvakawo rubatsiro kune n'anga iyoyo. Then n'anga iyi yakabva yandiudza kuti kana ukakwanisa kubatsirana neni apa unokwanisa kuita mari yakawandisisa. I was really excited at the first time ndichiudzwa mari yacho yandainge ndichida kuzopiwa, but mushure mekunge ndazoziviswa madetails ndakabva ndanzwa ndichipindwa nekutya zvekuti ndakabva ndaramba. But murume uya wekuzimu akabva andiudza kuti taifanira kuti tinge tichiita zvinhu izvi sezvo isusu tainge takauya kuSouth Africa kuzotsvaka mari, hataifanira kupanika kana kuita sei. Initially takaudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizoviga murume uyu, taifanira kuchera guva musango. Kana tachera guva iri raisafanira kuva guva rinenge rakadzika. It was supposed to be just a shallow grave. Then kana tachera guva murume uya tobva tazomuviga, tobva tazomufushira for about half a day, and later on after tapiwa ma-instructions neng'anga iya taifanira kuzofukunura guva riya tobva tazoburitsa murume uya. Zvinhu izvi taifanira kuzozviita about 7 times, but mushure mekunge ndaudzwa zvose izvi, inini kwandiri it was too much. Besides, ndaivawo munhu wekuti ndainge ndatova padhuze nekuti ndinge ndichipedzisa zvidzidzo zvangu, so this hustle kwandiri yainge yava kusatomeka sense zvamuchose. But murume uya wekuzimu akabva azosuggesta something that was really sadistic in nature. Akabva ati iye kune n'anga iya, ko atikwanise here kuti tinge tichitsvaka vamwe vanhu vanokwanisa kuti vange vachiticherera guva iroro. N'anga iya ikabva yati zvinoita, but kana watsvaka vanhu vanenge vachizochera makuva awa, iwewe make sure kuti vanhu ivavo havazo expose murume uyu client yangu, because munhu aiva nemari dzake. Vanhu vane mari dzavo vanenge vachida kungoti zvinhu zvavo zvigare zvingori secret. Murume uya akabva ati iyoyo haisi problem, I know kwatinokwanisa kuwana vanhu vekuti tinokwanisa kuvashandisa, and after tavashandisa kunyange kuvauraya, kana muchida kuvauraya munobva matovauraya, and hakuna kana anozombovatsvaka. Murume uya akabva ati tinoenda kurobot, kana tasvika kurobot ikoko tobva tazohaijeka varume avo vanenge vachitsvaka basa, avo vanenge vapinda mumotikari medu. Then kana varume ivavo tazovahaijeka ndo vatinozomanikidza kuti vange vachizochera makuva awa. Ende n'anga iya yakabva yati ya plani yako iyi inokwanisa kushanda. Saka murume uya wekuzimu iye akabva azoenda nevamwe varume avo vainge vachishandira n'anga iyoyo. Vakaenda with one of those MPV buses, aya mafamily buses. Vakati vaenda kuya ndo pavakabva vazonyepera varume vaya kuti vainge vari a construction company iyo yainge ichitsvaka mabirida 5. Then vamwe varume vainge vari 5 vose vachibva kuzimu vakabva vamhanya ndokubva vanopinda muchifamily bus chiya. Mushure mekunge vapinda muchifamily bus chiya vose vakabva vaburitsirwa pfuti, vakabva vanzi nyararai ndokubva vatosungwa zviso zvavo, ndokuhaijekewa kwacho kwavakaitwa. Inini ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichisara nen'anga iya ndiri kumba kwen'anga iya because of my accent. Kana ndainge ndiripo I was going to sound very suspicious, zvimwe kuda paizoshaya munhu aikwanisa kuzopinda mumotikari. Then murume uya wekuzimu akati adzoka nevanhu vaya avo vainge vahaijeka. Then ndokubva tazotanga kudriver tichienda kuvillage uko kunobva n'anga iya. Saka kuvillage ikoko uko kwainge kuchibva n'anga iyoyo kwainge kuine dzimba dzake mbiri. Aiva neimwe family house, then aiva neimwe imba iyo yainge isingagarwi nevanhu, imba yekuti aiti kana achiita matare ake ndo kwaanenge achigara ikoko nemaclients ake, sezvo aiva munhu wekuti aiwanzo kungosevhisa vanhu vane mari dzavo chete. Then kwakabva kwazouya umwe murume
uyo ainge ari mupfumi ende wega waiona kuti apa mari iripo nemotikari yacho yaainge achidhiraivha. Saka murume uyu akati asvika ndiye aifanira kuti ange achizoitirwa seremoni yacho iyo yaifanira kuti inge ichizoitwa. Akabva azotanga kugara nesu, but murume uyu mukoma mabatirwo acho ainge achiitwa taitofungidzira kuti zvimwe kuda munhu uyu ndipresident kana kuti mwana wapresident nekuda kwemabatirwo acho ainge achiitwa. Saka varume vaya vekuzimu avo vainge vakakidnepewa parobot, ivo vainge vachigariswa mune imwe rumu iyi yainge iri empty, but varume ava vaigara vakavharwa zviso zvavo, zvekare vakasungwa nechain kuti vasaziva kuti vainge vambori kupi chaiko. Saka zvataiita ndezvekuti kana nguva yacho yakwana yekuti tinge tichizoenda uko kwataifanira kuti tinge tichienda kunovacheresa makuva, ndo pataizotora vaviri vavo, then kana tatora vaviri vavo tobva tazoenda navo kusango ikoko uko kwavaifanira kuti vange vachizochera makuva. So makuva awa zvaaitwa ndezvekuti taimutswa makuseniseni, dzimwe nguva taikwanisa kutomutswa kuma4 am. Tose tobva tanzi taifanira kuti tinge tichigeza nemvura yainge ichitonhora. Mushure mekunge tageza nemvura iyoyo usingashandise sipo kana tauro, then tose tobva tapfeka tobva tazoenda kusango kuya. Tichienda kuya, murume uya anenge akatoudza vakadzi vake kuti vange vachitibikira zvekuti tinge tichizodya kana tava kusango ikoko. Hataimbofa nenzara tiri kusango ikoko. Taizoti kana tasvika kusango kuya tobva tazoswera tichicheresa varume vaya makuva avo atainge tichivamanikidza kuti vange vachichera. Kana vapedza kuchera guva iroro, n'anga iya yaibva yazotanga kuita zvainoita. Mushure mekunge yaita zvose izvo zvayainge ichiita, then varume vaya vaibva vazomanikidzwa kuti vange vachidzikisa murume uyo ainge achipretenda as if akafa, then vaibva vazomuviga. But vaiti kana vachifushira guva rake vaisafushira chiso chake neivhu. Varume ava vaimufushira zviya zvekuti fesi yake irambe iri panze kuti akwanise kuramba achingofema. Then taiti kana tapedza zvose izvozvo tobva tazogara zvedu pasi, taingotsvaka panenge paine mumvuri. N'anga iya ndiyo yaizoti pano nepapo ichidzokera kuguva kuya ichinoisa mimwe mishonga muguva imomo. Then after that ndo pavaizomanikidzwa kuti vange vachiburitsa murume uyo wavanenge vamboviga. Zvinhu izvi takazviita 7 times 7 days nekuti murume uyu each and every day ainge achivigwa obva azoburitswa zvekare muguva. Taizoti kana tapedza kuita zvose izvozvo tobva tazodzokera kumba kwemurume uya, then mangwana acho tobva tazotora futi vamwe varume vaviri toenda navo vonoswera vachidhigiswa makuva. All of these evil things mukoma zvakati zvapedza kuitwa, varume vaya ndokubva vazongodhampiwa mune imwe area. Iniwo handina kana kutombogara ndaziva kuti varume ava vakazonodhampiwa kupi, but ndakangonzwa muchinda uya anobva kuzimu achiti tavasiya vari vapenyu. But mukoma zvinhu zvose izvi zvakabva zvazondisiya ndiri very confused kuti chiko chatainge tambonyatsokuita. Ende ndinoziva kuti varume ava kana kuri kunzi vachiri vapenyu, zvinhu zvekuti zvinokushungurudza kuti unongokidnepewa, then for 7 days obva wagariswa kune imwe nzvimbo yausingazivi. Chaunenge uchingoziva ndechekuti unongomutswa makuseniseni obva wamanikidzwa kuti unge uchigeza nemvura inotonhora. Mobva mazoendeswa kuchisango uko kwamunosvika mobva mamanikidzwa kuti munge muchichera guva. Mushure mekunge machera guva mobva mazomanikidzwa zvekare kuti munge muchizoviga munhu uyo wamunongoramba muchingoviga 7 times over. Saka for 9 days varume ava vainge vakahaijekewa. Then pakati pavo pane umwe murume akazotanga kuchema achiti handina mapiritsi angu. Murume uyu ainge achiti iye anonwa ma-ARV. N'anga iya hameno kuti yakazvifambisa sei because yakangobuda kwekachinguva kadiki, then ndokubva yazodzoka inawo mapiritsi acho ainge achitorakidza kuti
ainge akabva kuchipatara. I think pane big deal rainge rakarohwa kuchipatara ikoko. After dhiri iri raitwa, inini ndakabva ndati zvose izvi handichazvidi, ndokuzosiyana nazvo kwandakazoita, because moyo wangu zvino wainge wava kuramba. Ende ndakabva ndazotanga kuita dambudziko riya rekuti pose pandinenge ndakarara ndainge ndava kusatogona kutorara na-left side wangu uyu, because ndaiti kana ndakarara na-left side wangu ndaibva ndazotanga kunzwa ma-sharp stabbing pains mumwoyo mangu. I think kuti it was the stress from zvinhu zvose izvo zvandainge ndakaona zvichiitwa kuvarume vaya, because varume ava vachichera kudaro vainge vachishungurudzwa zviya zvekutoti panguva yacho iyoyo varume ava vainge vasingatombonakirwi neupenyu, vainge vachingofananidzwa nenhapwa. Ende n'anga iyoyo yakatoti kushungurudzwa kwacho kwavanenge vachitoitwa ndokutoti mhiko dzacho dzinge dzichishanda. Kana kwanga kuri kunzi dai vakachera makuva acho iwawo vakafara, mhiko dzacho dzaisazoshanda. Saka soon after basa iroro ratainge taita rapera, murume uya ndo pandakazongotanga kungonzwawo kuti iyewo akabva azotanga kupenga. Inini ndo pandakabva ndaona kuti zvinhu zvose izvo zvatainge tichitamba nazvo tainge tichitamba nema-evil spirits. Saka by the time that I left South Africa, ndaiva munhu uya wekutoti ndainge ndava kutotya kana kutotarisa mapepa aya anowanzokupiwa vanhu mumastreet kuSouth Africa ikoko anenge akanzi get money from small boys. Ndaiti kana ndikangopfuura nepanzvimbo pekuti vanhu vanenge vachipiwa mapepa iwavo, inini ndaitosarudza kuti ndinge ndichitarisa kusaidi nekuda kwezvinhu izvo zvandainge ndakaona. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ivo vari kuti vanobva ku-DRC, vakanitumidzira nyaya yavo muchirungu. Then ndokubva ndaona kuti iyi nyaya iyi regaiwo tinge tichiuya nayo pano paZim Confessions kuitirawo kuti tese tinge tichinzwawo nyaya iyi. Yei, zvakangoma hazvo vedu we. Rekei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini ndiri mukadzi ane makore 28 ekuberekwa. Ndiri kuda kureurura kuti pandakauya kuno kuSouth Africa ndakatoita zvekutounzwa neumwe mukomana uyo wangu wandainge ndichidanana naye, but inini nemukomana uyu tainge takasangana zvedu paFacebook, takazotongoita zvekutoonana mushure mekunge mukomana uyu azonditumidzira mari yekuti ndinge ndichiuyawo kuno kuSouth Africa. Zvino ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa mukoma, ndakabva ndaona kuti ya apapa ndainge ndakazvitambisa. Muchinda iyeye sandi kunyangara ikoko, ndakati ndichitumidzira mafotos epamba apo painge pachigara mukomana uyu mushure mekunge auya kuzonditora kuna Malaysia, uyo wacho ainge akandiunza kubva kuZimbabwe. Shamwari yangu yakabva yati, shamwari dzoka, kuZimbabwe kunenge kuri nani than chinzvimbo icho chauri. Mukoma, munoziva kunonzi kumachonyonyo, ndo kwandainge ndiri ikoko, kwekuti dzimwe nguva waikwanisa kutoti wakagara waingoona zinyoka richingodonha kubva mumuti. Apa zinzvimbo racho rainge risina kana magetsi, mumapurazi zvamo mukoma. Ini ndakabva ndaona kuti kuno handingambokugare. Saka zvandakangoita from the very first night, because takati tiri mutown, zvino muchinda akabva ati handei kwatinokwirira makombi. Ini hezvo wanikwe tiri kutobuda mutown, ndisu uyo takutoita kunge vanhu vari kudzokera kuZimbabwe. Mukoma, takarova neroad, munoziva maziroad aya ekuti uko kunenge kuine makomo, uko kuine makomo. Kubva mutown kunosvika kuchinzvimbo chacho kwainge kuchigara munhu iyeye, I think kuti takafamba netaxi kuda zvekuma 1 hour. Ende vanhu vanogara muno muSouth Africa pano panofambwa 1 hour or more than ringe riri zinzvimbo rinenge riri kure netown. Chinzvimbo ichocho mukoma, waiti kana uchida kuenda kutown waitomirira kuti murungu ange achizoenda newe kutown. Ini mukoma, from the very first night tichinosvika muchinyeda chake ichocho, wanikwe munhu tava kunorara,
ndiye uyu ava kuda kundibata-bata. Manje inini ndakagara ndatongopfeka trouser rangu mukoma ndokubva ndamuudza kuti ndiri kumaperiod. Semunhu wekuti ndainge ndichirarama naye, ndainge ndisisina kana option, ndakazongotanga kungosangana naye pabonde. Ndakazoti mwedzi uchinopera, then mamwe mafriends angu awo andainge ndakadzidza nawo apo pandainge ndichiri kuchikoro, ndainge ndatova in communication navo, ndikavaudza situation randainge ndasangana naro. Ndokubva vandikudza kuti ibva ikoko kumachonyonyo, uya ugare kunoku. Saka akabva azondisiyira mari yepay achiti tenga zvinhu zvose zvaunoda kuti zvinge zvichizovamo mumba mako. Ndikati unopenga iwewe. Muchinyeda icho chichi ndo maungatonditi enda kutauni unotsvaka zvinhu zvaunoda mumba mako. Mukoma ndakangoti ndichingona kuti mutauni shasha yainge iri kubasa, ndokubva ndaita sekunge ndiri kutenderera. Munongoziva mamai ekumaprize anoti kana achipinda mutauni anopinda akawanda. Ndakangonzvenga mamwe mamai emumaprize awo andainge ndatumwa kuti ndinge ndichienda nawo. Ndini uyo ndokubva ndanopinda mukombi semadirekterwa andainge ndatoitwa neshamwari yangu, ndokubva ndatotiza bhambi uya mukoma. Asi nyaya iyi yakaitika ladies out there, be careful. Timu John iri rinongokaruka rakutumidzira mari, unowana munhu achigara mugomo mubako. Munoziva mubako, muchinda uyu aigara mubako mukoma. Veduwe, ndo meseji yandakatumidzirwawo iyo ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, asi please ngatizamewo kutaura nemwanasikana uyu mucomment section.